nomhlobo likuku ulothando kimi uyangithokozisa sesohlala ndawonye mina sesohlala ndawonye mina naye. He knows that I am longing some weary soul to win, and so he bids me go and speak the loving word for him. He bids me tell his wondrous love and why he came to die, and so we work together, my Lord and I. And so we work together, my Lord and I. Ndomuza zangu zese faro nenamo Ndomuza zinondifadza Anondi uza zvanoda Ndekuyedza kwangu Ticha taura Eni ticha taura wazuguthi andele ngakuthi shumayela izilo sindiso uthani ngothanda kufanga sisebenza ndawonye mina sisebenza ndawonye mina naye sesohlala ndawonye mina naye. And so we work together, my Lord and I. Taura teseni sisebenza ndawonye mina naye. Sisebenza ndawonye naye. Tinomuchingamidza mose mukati mezuva ranhasi pachirongwa Family Matters. Tinoda kutenda chose nehama dzinoteerera chirongwa ichi kure nepedyo. Vamwe vanotarisa chirongwa ichi vari in Europe, vamwe vari kuAsia, vamwe vari kwakawanda kwakasiyana siyana, asi toda kutenda netsigiro yenyu nemasoko mamwe amunotitumira ekutisimudzira nekutinamatira. We know definitely that you also pray for us. Ndandichibvunzwa neumwe sawira wangu wandikuda kukwazisa nhasi anonzi Pastor Martin Gwasira vachiti ko last Sabbath iyo ration yedu yeFamily Matters makaise picha chaizvo. Pastor Martin, I know you love Family Matters, and makatoti iko vanhu vanonyatsokufarira kukunda inini ndimai Gwasira. Mai guru, Mwari dai angaukomborerai akuitirai zvakanaka kwamuri muchiona Family Matters. Mukati mezuva ranhasi tine chirongwa nemusoro wenyaya wakasimba nevadaro zvakare vakatougadzirira. Mwari ngakukomborera kuitire zvakanaka. Totanga nepanapa kuti tigamuchirane nevateereri vedu. Makadini wadiwa wateereri nevatariri. Zita rangu ndinonzi Elda Nyamazara. Nhasi ndoda kukwazisa umwe murume anonzi Wasimango. Wasimango wakandudza kuti kubva musi wakatanga Family Matters wanoteera ma-episodes acho ese. Hanzi chero vakavamisa varotovatsvaga paYouTube kuti Family Matters iri kupi. Saka regai ndimhore semuranda waMwari, Mwari akuitire zvakanaka. Amen. Kwaso kwamuri kure nepedyo amanesha Mwari. Zita rangu ndinonzi Amai Chinengo. Muchanditenderawo Pastor Mbira kukwazisa Sister Maroa vanoshandira kuAvenues Clinic. Pastor vakamboyo kuti kosorei mazuva mashoma apfuura vakabayiwa remombe chairo jekiseni vakaya vapora. Vakabayiwa jekiseni. Ma-injections amakabaya Pastor aiwa vari vakagwinya. And she's from AFM Zimbabwe. And she says she watches not herself alone, her husband and many other congregants from her church. Tinokutenda izvikuru. Tinotenda chose. Yes, thank you. Makadiwa vateereri nevatariri. Ndinonzi Rotina Mafume Musara. Nhasi ndoda kukwazisa Dr. Chimuka. Takasangana mufamasi vakandiudza kuti aiwa mudzimai wavo ndiye anonyanya
kunana mai aiwa takatsigirwa zvakanaka chaizvo saka vakataura vakati aiwa mai vane chikwata chavo chavanotogara palanchi vachitaura chaizvo kuratidza kuti vanoona family matters. Toda kungokutendai zvachose. Thank you so much. Yes. Kwaziso kwamuri amane hanzvadzi indinonzi Watson Mbiriri ndiri mufundisi. Ndoda kutsimbidzirawo kukwazisa mbuya Gwasira mbuya vangu. Pane mazuva atakambosangana kumashure uko vambouya nasekuru Pastor Gwasira. Mbuya vaitaura chaiko zvokuti ndakati vakomana makamera aripiko. Vana hakuna ndava varipi nemakamera nana Gopito. Mapoints ari kuperera pasi. Mbuya asi munofanira kuti muzouye pano. Mapoints ese iwayo tinoada panapa tinotenda zvikuru. Vakanditsanangura family matters ndikatoona kuti ini ndandisingaisiwi. God bless you guys. Tinotenda Mwari zvikuru. Okay, thank you so much. California huko. Yes, thank you so much. Mwari ngakukomborerei akuitirei zvakanaka. Mukati mezuva ranhasi tine musoro wenyaya watachida kuti tikurukure nezvawo zvakakwana tinyatsodzika nawo kusvikira paunoperera mukati mezuva ranhasi. Saka Gono musoro wenyaya uri kunzi iko Mawiramombe Mumuchato. Imbotibatsirai Gono. Mafunge Gono pane pamwe padombo ravaonombogara vachifunga misoro yenyaya. Saka dombo racho last time ranga ranaiwa ndobva rabva razopiswa nezuva. Ndopa wakafunga musoro wenyaya. Gono Mawiramombe, tibatsirei chinyi Mumuchato cheko chinei chaitika kunze paita Mawiramombe apa Mumuchato. Kana tinotenda sinyoro tichitaura nyaya yeMawiramombe tiri kuitaura nyaya yemunhu amedza kutsenga kuchada. Alright. Zvakadaro zvekuti anoguma adzipwa neganda remhuru. Ndiye munhu atiri kutaura ndo situation yatiri kutsanangura yekuti zvinhu zvaitwa nehasikasi. Alright. Munhu arida kudya mugire achiti ndingazopedzerwa. Inokati. Apa achida kutaura futi. Apa achida kutaura. You know. Saka zvinhu zviri kuitwa nehasikasi zviri kuitwa hurriedly. Relationship yaitwa hangiri kanging. Kungobvura hangiri kanging. Munhu achitodaidzira kuti takaenda takapinda. Saka toda kuti titarise kuti seiko zvinhu zvichimboitika nenzira iyoyo. Ko ndezvipi zvinogona kuzouya seri kwehangiri kanging zvinhu zvaitwa pasina due diligence. Alright. Munhu ari kutoti hapana zvamunonditaurira. Love is strong. You can conquer all. Stronger than wine. Saka ndonyaya tikutaura yeMawiramombe. Takaenda Saka nhasi tiri kutaura muchato uye wekuti iko munhu anenge adanana atorana nemunhu wake. Saka karwiyo kanenge kakuda kunzwikwa panapa ndekekuti iko ndaakukukanda mukicheni. Hapana munhu achada kuteerera kusvikira muchato uya dhuku. But pakasikwa chinguva chipfupi ende matare mashoma agarwa vamwe havatozvizivi. But vanhu vonzi iko uyu ndiye munhu wangu. If I don't marry here, I will die. But after they are married, they wish they were dead. Saka ndo patiri kuda kuti titaure ipapapo nyaya yeMawiramombe. Zviriko here? Pane vanhu here vanokasika kana apohwa mwoyo? About 10 or 11 years ago, I was in college, and I have a friend wanorangarira akangoya achindidza kuti Messi ndane musikana wangu. Ndapinda. Ndane musikana wangu zvakanzi tukanzi iye ari machuwa anotya Mwari. Faster kutaura ma characteristics. Akati wo saka wangwadi. I think it was in October. Okay, nana July or so. Zvikanzi muna December, musi wa 5 December. Ndaseta date. Zvinoya pakati apa I don't care. Zvekuti raisi richakwana here. Tende richange riri masoja.
kana kuti chikuri tapinda saka zviriko and muchato wakatoitwa but waitwa manje a few years down the line pane zvimwe zvinhu zvinozoita reality manje ipo ndozona kuti munhu wewe waimhanya naye waizivira kucollege chigure chikuru chekubara achida kutaura kuti ndototrena achitaura kuti yunivhesiti yezvigure ndepano kana akatsamwa sante kuti apa watopinda saka tikuraa kuti Mawiramombe ariko and tichada kunyatsoona kuti anouya nenzira dzipi. Nyati tibatsirei varipo here vari kungoti munhanzva unoona kuti ambuya itori nane okay shamwari yangu signor unoziva some years back taishanda kune NGO saka we used to travel a lot saka taigona kuenda kuout nebasa for 1 week saka takataenda kuout nebasa kune imwe nzvimbo handichaitauri nezita takaenda tiri 3 takazodzoka taa4 mota ivi kusada nyati tiri pakamera tiri pakamera zvichaonekwa nenyika yese izvi kuti kudii aya mawanda musvondo takadzoka taona nemabhegi aya ndo Mawiramombe akaenda kuuniversity saka mbabataura nyaya hamuda kuhaya trera here mabhegi bhuti rakazara kutori kusunganisa ende type yemunhu yainorongedza tamunhu mumota signor yeizvi isusu bosi taenda taita maworkshop saka muchindau yaimhanya achita malogistics saka mukuita malogistics avangonosangana nemunhu wake during the week patikuita akambva aita malogistics saka takuona manhero aya timapedza basa munomborefresha muchasisi muchinda achabatiki amoti aboys panenge abebhika ndauri hamuse friday kuti takudzokera kakumba guys haini ndautira nemunhu wangu saka zviriko sinyo vanhu vanogona kurohwa nemheni wobva wavhunduka wobva atoti ndatodi ndatoda munhu wangu but sekutaura kuri kuita zvakadaro kazhinji kacho hazvilasti moto wemapepa because takazotadzoka kuno kunozova dini I was so keen, I was following with interest kuti marriage ichitasere because for me aingetori case study chaicho kuti iyi marriage ikalasta ika you liked them on Facebook exactly saka ndavafollowa daily wachiuya ndoti kumba kuri sei saka ngomuti ndakazoa munoziva ngomaka akazonyasa kuona kuti munhu uyu haazi right saka akadzaka kuvhundunyura zvakawandisa kutozoona kuti munhu wacho ingatori pambi wemubhawa munhu andopinda mubhawa kutozoona kuti a lot of things zvakazobuda afterwards then obviously marriage yakaparara zvira mbumbi zviriko Mawiramombe mai musana tibatsirewo neMawiramombe zvopadariko kuvhundukira alright kuvhundukira rudo rudo pakunotanga kumunhu wese ndofunga pane kakuvhunduka alright kakurohwa nehana kakuti ndawana munhu wani naye wangu paunenge mudumbu uchiri kutamba nenyaya yerudo iyi atinoti mabutterfly so ipapo manje the amount of love nemahormones anenge achimuna ipapo akati wandei zvekuti even rational thinking inombo-overtakwa so munhu ari kungofunga munhu wani naye munhu wake so ipapo pastage panoda kuti pfugwei mbichana so kombopinda kareasoning neka-rationalization nemhepo yomboti fefe mhepo ikati fefe you find kuti unombodzikamisa kairi katatu uchidzikamisa chinhai hana ichimboteramira because iyoyo kavhunduka kari necessary kanofanira kutoitika kane pati yako yakanotamba but haudi kuramba uri kuvhunduka kaungori muvhundu moti uchiinda nerudo wakavhunduka unofanira kuzogara pasi wozvipeta woti chii chiri kumboitika panapa wakupinda murationalization manje wakushanda neprinciple yerudo wakuziva kuti izvi zvandiri kupinda izvi pane 1 2 3 zvinogona kuitika zvasiyana nemunhu anoti haiwa ndipapa
ndatomuwana ndiyeyu kutoti kona ndita uyu ndiye wangu okay ndo wandatoda zvatosiyana but that stage ikasagarirwa pasi ndo inoita kuti vanhu vazoita Mawiramombe iwawa. Alright. Saka tiri kuti iko mukati mekuda kuvaka chidziro chenyu handiti muri kuona imbobuda paipa izhiriri ndirite zere ehe imbobuda ipapapo mumbonyatsoonana saka zvinonzi iko panodiwa chinguva ndirite zere saka nhasi tiri kutaura nenyaya yekuti iko zvichiri kuti zhiriri vanhu vanobva vati tsvagai kicheni ndimukande mukicheni pane ane kicheni here handiti muri kuona iyaya ndaona munhu saka ndo patinoda kutaura ipapa pane michato inoitwa zvakadaro mayouth makateerera ndiwe uri kupenga nerudo hazvina kushata izvozvo izvi but Mawiramombe ngwarira igono yes saka tiri kuti panapa semuenzaniso tine mukomana weSamson kuti mataura mayouth vabereki vakabvunza vakati naiwe Samson kubva kuDhani kusvika Beersheba Israeli yese that's north to south wabva washaya akati iyeyu ndiye wandatoda ndo Mawiramombe trip 1 yaakangoita iyoyo achibva anoona Dherira asi zvakapera nemisodzi tine muenzaniso wakanaka waSamson neMawiramombe akaita zvatiri kutaura ndezvekuti pane mabox anofanira kutikwa. There are I's that must be dotted and T's that must be crossed. Asi munhu anenge akuti zvese izvi hazvina chinyi makunipedzera nguva chakuda kuona chimwe chii. We are adults. Getting that. I'm not a minor. And so ndatoona munhu wangu endi. Saka zvinoitika kumayouth, zvinoitika even kune vanhu wekuti maybe munhu afirwa kana kuti muchato waparara and so zvinoitika kuvanhu kwekuti munhu anorohwa nemheni yekuti haachaone kwaari kuenda chaachadzimira chokuti handioni ndakarumwa namago munhu achena chikoti ndibatisei munhu wangu ndinowana kwekuenda Samson akati tinokusisa pane pila kana wadaro watopedza zvinotevera ndichaita zvinotevera zvese izvi saka ndozvatiri kutaura kuti pane zvinhu zvinenge zvisina kuzotariswa kana kuti pane zvazotaurwa nevamwe munhu achatota sei achateerezvinzwi akutoona sekuti muda kundikanganisa muda kundikanganisa pamunhu wangu saka ndozvatiri kutaura kuti kazhinji kwazvakaitika hazvina kuzopera zvakanyatsa kunaka saka chances are very high kuti iwewe kana uri muprogram yakaita seiyoyo unoda kuti upafunge futi makanyora bhuku akangoriti pafunge. Thank you so much. Saka tiri kudiscourage munhu anototi dai mauya nenyaya kwayo ndafunga kuti mauya napasta wokubatanidza kutandudza mautondudza zvinhu zvese izvo. Nauti pasta kana tiri kuona kuti Mawiramombe anogona kuita a-time frame ekungoti wapinda mabutterfly ataurwa naro tina achingoripo anogona kuita futi material things because mumwe munhu anogona kungoona munhu obva atofascinatwa nemota yaanodrive kana kufascinatwa nesutu chaiye yakapfeka munhu kana kufascinatwa kuimba. Kune vakomana vanoimba bhesi rekuti unoti asimuka tuma nemugomo wanoti achichera bhesi so risingapere chidungwi chebhesi akati gungungu chechese inosheka munhu wotoita head over use nebhesi chete ausatotomboziva kuti abva kubhesi unozomwa doro here haite zvezvigure here haasvikirwi here haana nhiko here momwe achiimba bhesi. Saka I think Mawiramombe aya anogona kukonzereswa netime frame yawaona munhu neinformation yaunayo how limited you are kungosangana izvo zvekuworkshop wakutodzoka nemunhu nemabhegi kana kuti yematerial things. That's good. I think takutoita tip over into kutiko chiko chaitika what are the drivers dzemawiramombe vanhu vanembenge
ndezvipi zvinhu zvinosunda vanhu kudzimara vazoita Mawiramombe iwayo. And thank you for that mai Chinengo, kuti iko pamwe munhu atongoona mota handiti muri kuona, ende munhu wacho amba ati I love you. Munoziva kuti I love you nemota zvasvikirana. Handiti muri kuona, ende kuti umusiye hauzozivi kuti ndikacheuka ndiani wandinowanawo abata. Handiti muri kuona, vanhu vopinda. What are the other drivers dzinokonzeresa? Yeah, indinoda kuti kuelaborata papoint yatawana ambuya wangu. Ndinogara ndichiudza mayouth kuti pane zvinhu zvavanofanira kudifferentiata muupenyu. Lust, infatuation, love and materialism. Saka ukagona kuona kuti iwe munhu wako kudana, is it not out of lust? Because lust ndeyekuti unongotarisa munhu soka wotobva watopedza naye, wotopinda naye mubedroom, wotoita zvese, wototi munhu akanaka. Hati muri kuona, saka just wangochiwa munhu. Then infatuation ndo love yako kuti remapepo yekuti wangomuona munhu mangotaurirana, maybe pane zvangoita kuti mufambirane muwirirane. Exactly. Munhu wacho zvavisiwana ambuya wangu munhu wechechi, but wangomuona ipapo, something like that. Then kuti love chaicha, love ndo yatinoita kutaura kuti love inoita kana ikasangana machallenges inomira. Love inoda thinking. Samchana kuti imwe statement inowanza kuhwanda naye vanhu istatement yekuti love is blind. Samchana tukaona munhu achiri kushandisa statement yekuti love is blind, kazhinji kacho infatuation iripo, because haasi kutarisa zvimwe zvinhu, but iye pane zvaakangotageta pamunhu. Saka izvo ndo zvinokonzera Mawiramombe, hapana thinking yakakuitika. Saka kazhinji kacho is mostly lust. Pari kuitika ruchiwa. Saka angosangana nemunhu ndobva amuchiwa, ndobva atarisa shape yebhodhi yake, ndobva atarisa complexion yake, ndobva atarisa maziso, akati uyu ndikamusiya uyu ndaluza ndanyora. Vanobva kuti ndomuwandawana wadi atoro, ndobva atarisa kuti komana ndinaye pachechi papapo, ndisi ndiye mukadzi wangu. Wantoenda pinda macheni. Saka inyaya yekuti munhu ari kupinda muchinhu, but mareasons acho akadhara. Saka izvo ndo zvimwe zvinokonzera Mawiramombe. Saka ipapo ndoanenge achiti akamutarisa inenge iri tsvarakadenga, handiti nongora mutsipa yemusikana kana ari mukomana ari kutarisa isipamula mayezi. Saka pane mazwi ekudaro. Saka mukaona munhu anogona kutoita pfungwa yekuti rega nditomumitise, ndisamulusi. You know, saka zvinhu pfungwa yakaita seiyoyo Mawiramombe arikuitika yekuti rega nditomumitise kana rega ndimitire nhumbu. Okay, musikana anogona kuti uyu anoda nhumbu uyu. Okay. Pfungwa iyoyo kutoratidza kuti Mawiramombe hazvisi zvinhu kwazvo kuitika panapa. Pane a lot of immaturity and selfishness and infatuation iri kushanda ipapapa. Pamberapo zvinogona kuzoita way out and hazvizomiri zvakanaka, but ndo dzimwe zvinoitika. Mawiramombe haagoni kukonzerwa here futi nekuti kumakore atifambei. Pressure from your family, from peers, and we're pressure. Yes. Because munhu unenge asiri kutarisira kuti culture yedu 24 chaiyo munhu akutotakwa nepressure yekuti wadoningirikina pandafunga taenda kune mumwe muchato, taenda kumusiriva wedu aichatavozve nechipo tichikufarawo. Tiri kufara tiri kuti vasikana tauya nechipo, mushauri taakumuudza tisu vesilver club tauya nechipo. Zvikai nyararai tine chipo chiri pano, tsikombi dziya dzauya. Saka you find kuti pressure iyoyoyo yekuti hausi kutarisira kuti pane zvinhu zvakadaro zvingabuda mumunhu mukuru anoremekedzeka wesangano, obva asheedza kuti hatsikombi dzauya kuzopa umwe wadzo mari. So it was ndo pressure inogona kupuwa musikana kuti achingowana utoti yowe ndatomudii pano, ndatomuwanikidza, ndatobuda muhutsikombi. Saka ngatichitoronga muchato, otomhanya, ogona kutomhanya wavaiwe. Ngatichitochata, ngatichitokuti munhu inini chandiri kuda isenemu. Chandiri kuda isenemu kuti ichinje
saka ndichangoti iye yauya zvekuzomutarisisa kuti achava responsible here, achange ari munhu ari right here, aiwa. But pressure manje yekuti regai ndingobvisa chekunzi handina kurogwa 30 kana kuti 35, chiro munhu ari mudiki as young as that, as young as 35, ari kungopuwawo pressure. All right. Thank you so much. Yes. What are the other causes? Inokonzera nyaya yedu yatiri kutaura iyi iri linked nekukura ikoko. Saka zvinogona kuitika ndezvekuti tete vari kumusha vanogona kuti ndine hanzvadzi yangu iri kuHarare ati kurei, obva asanganawo nemusikana muraini futi ati kurei, wotoronga zvese tete. Wototi unoona shamwari ndine hanzvadzi yangu iri kuHarare iri totsvakawo munhu wekurora, audiwo here munhu ari kurora, uyu arida kurora, kuti ndiri kudi ndiri kumuda, foni yotopinda. Uya shamwari kumusha pane zvatakurongera kutosvika munhu atovapo kudhara ma-arranged marriages ekutoti zvese zvarongwa iwe hauna kana any say, uri kungosvika kungoimpoza kumunhu. Saka ipapo manje hauna time yekuasesa munhu wako, hauna time yekudzidza, ndipo panozowa mukati memba manje kuti munhu wandakatora iko aitira maybe teta but nini anga asiri kuti angasiri kundiitira, wotozoona kuti anga ane ma-weaknesses because chinofadza vanhu pamwe teta vari kumusha uri kufadzwa nemhaka kuti anogona kusosa garden. Asi zvimwe zvese mabhuku hauna garden iyo kumabhuku hauna garden. Pamwe vari kufadzwa nekuti munhu anogona kuridza chikawa kana ari murume kumusha padhipa but iwo hazvizvo zvari saka nhau iyoyi yekuma-arranged marriages ekuti munhu anorongerwa munhu inogona kukonzera futi Mawiramombe because hapana time yekudzidza munhu. And then Yes. Of course mapush nema-pull factors. Okay, kuti maybe kana kuti munhu ane motokari ane basa rakanaka ane imba yake and what anogona kuva ma-pull factors nemumwe munhu zviri attract, but kunoitawo zvakare ma-push factors ekuti munhu ari kuti ndiri murufuse mumhuri mandiri munomu for whatever reason, kumba hakuna kugadzikana, anogona kuva musikana semuenzaniso, kuti kumba kwaari kwaarerwa kwaakurira pane zvisina kumira zvakanaka, and this person can't wait to leave this situation. Saka panongoita the earliest opportunity yekuti abude musituation iyi achienda kwaari kufunga kuti kunenge kuri nani, as long anyway, so long it's not here, anyway it's okay. Saka ipapo panoita kuti paite futi Mawiramombe yekuti munhu ari kungoti kana ndatongowana mukana handisi kuzombokutambisa, ndiri kubva I'm going to grab that opportunity. That's one of the circumstances. Nechimwe musokosi ike zvino vana vadiki vari kuita very glamorous. Pangava paTikTok, pangava paFacebook, pangava pai, vachiratidza this side yekuti zviri kudinai, mamarriage mazhinji unenge uchitoteverawo paFacebook paya uchiti kapo manyama nayo pasina nguva wohwabvurubvuru apology yatodinai yatoiswa, we are no longer, we wish to advise. Wakutogwadziwawo so there is this picture iri kuisiwa on ma-social platforms yekuti vanhu vangosangana nhasi zviri kutonodinai, zviri kutonofa navhuru tatoenda kumarooro tatodzoka navo nemumvura tiri kuvafolowa tichinakikwa singaiti, then pasina time bvuribvuru zvatodinai zvatopera. So that also puts pressure kudigital age yedu yeama 2000 because vari kuona vachitaridza zvose vachidini online, but saka umwe ari kutopinda achitoti ndoda kuitawo kaswiti kasweet couple, votopinda achitoda kuitawo kasweet couple titaridza online, tididi timonetize maaccounts, titange kubhadhagwa necontent creation. Saka all that zviri kupusha vana into rushed marriages, this rushed love vari kuda kushowa to the whole world, which is not working because tongozodai tongoona vhuruvhuru. So imwe pressure vari kutongoiwana online vari mumba, saka paanozobuda mumba muya
aringonowana kakomanawo kana kamusikana kekuti vaendewo pai online vachitaridza rudo. So ndo mapressures avava nawo kunyanya madigi pressures akatosiyana negeneration yedu yekuti waihwakura uchionekwako kukereke. But ava manje they are giving themselves pressure on digital platforms. All right, yes. I also think kuti imwe pressure iri kutobva kuvabereki chaivo nekuma religious beliefs anoteerwa nevamwe. Kune mamwe makereke anongoti kana ukange wakutosvika kuzvi 16 17 18 uko wakutopiwa pressure unzi chitongo wakatorotwa nevava vakutotorwa ende vabereki obva wapushirawo futi kuti ndozvatinoita chechi ndo yatinofollowa semhuri. Izvozvo futi zvinoita kuti mwana apinde Mawiramombe anotozona kuti we have nothing in common and antombomude and everything, yet they are what? They are already there. Nemapressures evabereki iwo mutsaro wekuda kungoti vana vedu maage mates namai musara vakura toda kungobvunzana saka akudzwa akaroorwa here ina handina gore rero ndabvunzwa kwanyamazana tine kamwe kaage mate futi akaroorwa here unopedzisira kungopa mwana pressure ungopedzisira ungoita futi Mawiramombe ungozoroorwa nemunhu waasingatombozive motozoona kuti I didn't even know this person. Izvozvo futi ndo zvimwe zvinokonzera Mawiramombe mumuchato. Nachida tovamwe tori parisk yekuita Mawiramombe vanhu vari kudiaspora pavanouya paChristmas. Saka munhu anogona kutongouya paChristmas ototi handisi kudzoka ndisina mukadzi kuSouth Africa. Saka paanda growth point musi weChristmas anobva anotomeka sure kuti ari kubva ikoko atoone something. Andimembe ndakamboenda kune imwe nzvimbo iri kuchiredzi kudzasi kubhodha kuna Sengwe border post. Waitotiwo wandozviziva kuti timu yekuJoni ikauya paChristmas vana vese vanenge vapedza kunyora grade 7 wanzi kunoenda only 30% kuform 1. The rest vanobva vatoendwa nawo kuSouth Africa. Saka vanotouya kana zvikomana zvinotobvako zvinoti kunotora vakadzi vedu wongosvika paChristmas wototora vakadzi vodi woenda navo. So I'm telling you, of course that's illegal, hazvibvumiri, but ndo zviri kuti zvinoizvi amene mazuva ano zvichiri kuipa zvaimboitika. Then saka muchaona kuti munhu anotouya achibva kuSouth Africa achibva kuUK ati kurei pressure yati achimbotaurwa iya haana time yekustada munhu apa ada kudzoka kubasa. Saka anotongoti ende kuti arore futi maybe foreign haasi kudi haasi kuda. Saka anotouya kunoku otoita faster rora yatobviswa paChristmas papo New Year munhu otopembererwa then wanotoenda. Wozoona wako manje kuti maiwe inga apa ndakabhayiza apa waingova moto yemapepa but nemunhu you have nothing in common. Saka izvo zvinogona kucontribute. Ko Mawiramombe sorry kukubatai muromo wegono. Mawiramombe agone here kuenda kuuya nedivi iri rekuti iko kazhinji vana vari kutanga rudo vanenge vasiri kuwanzira kuya kwekuti iko vamboonana vazivane. Vanenge vari kuwanzira pakumbundirana, vari kukasika kumbundirana. Handiti muri kuona zvakadaro zvekuti iko pese pavanosangana chinotanga kumbundirana pasina nhaurirano. Saka everything is emotional and ndizvekubatana ukoko then woita bonde ravo kana kuti vamwe havazoita havo zvasiyana nakare. Chiri kurangarira nerimwe zuva inini ndakati iko ndakakwira rimwe bhazi raienda kure fani but zvaraida kuti riite bhazi iri nderekuti iko inini ndaienda kumusangano wekuchechi but zvaida kuti zvinosanganawo nekuti ndimbouno musikana wangu handiti muri kuona. Saka ndakakwira bhazi shuwa idi ndichibva kure kwandandiri kusvika paya maprograms they were in such a way yakadere kuti iko we only saw each other kana 5 minutes dzakakwana idi mwari it was less than 5 minutes but uyo ari papo muri kuona ndiri pandiriwo paya ndobva maprograma atopera vanhu vakwirawo mabhazi uyo aenda kwake aenda kwake handiti muri kuona. Then mozoonanawo pamwe maonana kuyouth camp futi taipindira pachechi imwe chete ndopaunomuzivawo muchienda kumba kwavo and all that. But ndiri kuona kuti iko zvinhu zvine zvakunyanyorerekera pakuti vana havatomborina imwe program imbundiro chete
munhu ngavikadzi saka azvizokodzera here kuti iko makore maviri kana kuti 6 months dziya dzinopfuura handiti muri kuona nayo chete 2 years havo vanadzo but what they've actually learned about each other it's zero tirite zere zviri kunzi munhu ngaakandiko saka hatisokodzera here kuti iko nguva hayo yasvika yekuti iko ngachiroorwa ngavachichata vanotarisa vanoona sekunge pakaita nguva yakaita sei but kuti vaitei panguva yese iyoyo handiti maona Mawiramombe iyi nyati sorry gono imhuri yenyati so chimwe chezvinhu zvakare I think of course pane vhesi randafunga zvangu pachitaura namai Musara ndobva ndaenda papoint yangu Isaiah chapter 8 verse 16 the Lord said, because the daughters of Zion are hot and walk with outstretched necks, glancing wantonly with their eyes, mincing along as they go, tinkling with their feet. Pari kudescribe panapa maslay queen emujerusalem vakanga vari kunguvadzana Isaiah nyaya yekuslaya saka panapa pari kutsanangurwa kuti pane vanhu vanogona kuzviporisha nekuzvigadzira nekuzvidhekoreta zvakadaro zvekuti mukomana anoti vakomanaka handisa ndakamboona zvakadaro there must be an angel missing in heaven because ndaona imwe muna face 2 and so on vanhu vanogona kutarisa nemaziso kuna vanhu vanogona kutarisa nemaziso zvakadaro zvokuti munhu anoti handisa ndamboona zvakadaro vanoita Mawiramombe nekuda kwezvavaona tsiye dzakaparwa nechiine and everything like that izvozvo zvinoitisa vamwe Mawiramombe asi ndachida kuenda zvakare pakuti kune mukumbundirana imomo mama muchareva sinyoro munoita zviya zvokuti mwana vana vaita mistake yavaita mwana anonoka kutsoka kumba kuchitonzi buda gate kwawanga uri zvanga zvisina kurongwa zvanga zvisina kudii asi zvotonzi ndo zvatopo muri kupaona kune dzimba dzakatotanga nenzira iyoyo dzamunoona kuti dzinogona kuzopedzera dzava nemaabuse ari serious nezvimwe zvakadaro zvinogona kuuya nekuda kwemablunders akadaro ewana and everything vabereki obva vataura kuti dzokera kwawanga uri poita Mawiramombe saka potu anenge atova Mawiramombe. Manifungidza imwe point kuti pane vabereki vanongoti maybe vari kufarira mhuri yekwanyamasana vongoona vanhu varingowiranawo havo vachingotaurawo vese palunch kana pai ivo nekuti ndo family vakaayana paufamily pavo pakuti iyi mhuri inenge yakarongeka saka vanobva vatopushira ivo vana vachiri kungozivanawo vachiri ngoti mhoro vangonakisawo nokufamba vese vabereki vototi ichitodana naye takutoronga muchato votofacilitata chop poita Mawiramombe potoitwa Mawiramombe chero vana vai kuti vachiti dududza zvava kuchinetsa manje vabereki vavo vachitouya kudhina vakutoitirana ambuya natezvara pachechi hatova vana sevele pachechi vakutodi vana vakungoti iye tiregai zvichingodinai zvichingodaro zvotongoyerera zvakadaro but vanhu vanga vasati vanyatsodecide. So sometimes as parents we might push vana to go into all these circumstances. What are the pitfalls? Kana paitwa Mawiramombe, what are some of the things zvekuti kuvanhu vanozoti maiwe handiti muri kuona kudzimara muchato wazongokatanuka wega handiti muri kuona vakuchida kuita zvemuchato vochiona kuti Mawiramombe akaterasisa. What are some of the pitfalls dzinowirwa nevanhu ava vabva kuMawiramombe handiti muri kuona? Yes, Nyati.
Yeah, okay, sorry senior. Mwana ndo kutaura imawira maslipover akati kuya. Okay. Vanhu vakaenda kumaslipover azo mugabwari varana vanodyiwa ikuku. Alright. Numbe atodi. Yombe atobata. Saka utachazoke kumba zvachadi azvichaiti. Saka ipapo panoitika Mawiramombe asiri right because munhu aenda anorara kuslipover kwaita zvo anditozivi kuti zvandakatomuzvibudza paFacebook zvakambobva kupi kozvinizvo but zviri kuitika. Saka Mawiramombe panoitika Mawiramombe ipapo but mapitfalls apo tatichambota nezvawo senior imwe yacho inawe kuti chinhu chinonzi marriage chinotsvaka compatibility. Yes. Kutoona kuti are you compatible imini paugarisana because pane nyaya yemapersonality issues. Unogona kutoona kuti munozova kuti inini ndinogona kunge ndakanaka asi ndisina kunakira umwe munhu. Makatonaka mese asi musina kunakirana. Saka kana mukaita Mawiramombe manje hauchaone manje kuti munhu uyu are we compatible, are we spiritually compatible, personality wise are we compatible, our dreams, vision, goals in life are we compatible. Saka kana Mawiramombe aitika mangopinda musiri compatible muchiona kuti marriage yenyu inenge ine frustration. Because pamwewo uri kuti warora munhu maybe urofara zvokuverenga SOP anenge achitoti andojikwe icho chichi pauda kutira kuverenga SOP kuti aiwa kuti vhiringa muno dzima light ndakukotsira. Saka izvozvo zvese vanhu vazhinji vanotori marriage are so frustrating even in terms of career goals. Iwo uda kuadvance kuenda kumasters vanenge achiti aiwa zvechikora hazvina mari ngati course zvechikora hazvina basa. Saka at the end of the day panoitika frustration because muri kuuya muine maendesi akadi akasiyana. Saka mukamboitawo time yecourtship muchidzidzana munoona kuti are you compatible to each other. Sometimes if you read the spirit of prophecy inotaura kuti hachisi chiri kugura relationship isiri kudi isiri kushanda. Saka kana isiri kushanda madzidzana motongora kuti hama yangu hazisi kushanda then you get a better option. Thank you so much. Yes. Rimwe pitfall randinoona nderekuti pane vamwe Mawiramombe ekuti toti umwe munhu anga ari mu relationship for a long time maybe 4-5 years obva rowa neheartbreak svinu yekurara nebhutsu kubva atsvaga umwe waanoti uyu ndoda kungoti painkiller yabve yatoti handisiwe zvekumhanya yobva yatonyasokilla or else mhuri iyaye iri kuonewo waita heartbreak vane musikana wanga waattached to for 5 years vazoona uyu munyowano wawana wabva watoti ipapa ndopata kutosetla semhuri wobva watokuti iyei ndowa uchatoroora. Dambudziko ringanitika ipapo nderekuti marriage yenoda kukuchidzirwa every day nevanhu vakagara vakuchidzira relationship. Saka muchiona kuti zvachichazoita manje nemodernity technology mamuvha maugara kuuk yuko muri 2 imi ndimai kuchidzirwa handiti vakuchidziri vasara kuno kuafrica muchaona boko shindi rinoitika kuuk mauda kubvisana wongori dependent akukubvisa pavhisa munochibodza kuti undikwanire ndokubvisa pavhisa uzodai yango marriage yemathreats yango marriage yemathreats even vana vanozvarwapo vari kuzvarirwa munhamo initori dysfunctional marriage dysfunctional family kana kunamata munamati kungobvira pakutukana zvichienda mberi. Saka ndiona kuti mamarriage akadaro aya anoda kugara angwarirwa especially Mawiramombe kuchidzirwa nevanhu vanenge vasingatombodanani ende vanhu vanosvika pakuudzana chokwadi iwe ndambokuda kutaura chokwadi vanhu vanokuda uri kuafrica uko kana uchidaenda all that. Saka it's not even a marriage per se atingatomboti muchato kungogarisana. Saka ndo rimwe dambudziko rinogona kuitika. Yes, thank you. Yes, Dr. Watson. Rimwe rematambudziko ndoratamboda kuti nanavirire kuti panogona kuita abuse dzakanyanya zvikuru sei vana vanga vasina kuronga vaitawo mheno mistake dzakaita yekuti hapana discussion and everything like that vamwe maybe they are not mature and so on panokwanisa kuita abuse dzakanyanya nekuda kwekuti marriage inotorawo zvakare emotional maturity and psychological preparedness. It's a major step in life. It's a major step. Zvakadaro kuti kana munhu akangoerekana atovemu asina that psychological preparation and everything like that yangonzi aita chake ndihomba rumwe that kind of approach inokwanisa kuuya nema-challenges akawanda ekuti munhu anogona kunge achingoregreta kuti inini asi wandaida chaiye ndiningi but uyu handizouti akabva nekupi and things like that. Saka pakadaro vanhu havasisina resilience to deal with normal challenges dzinongowanika chero mumuchato waizimboita naSusan vanga vachangosangana neizvi but hapasisina resilience yekuti munhu akwanise kuti
I'll fight for my marriage. Alright. Pasina that and also one person wacho ari kuzviti wakazvimanikidzira kuyanira anoita zvaanoda mumarriage iwo ndiwonongo chingomunesa akakukava wotomuti sori akasatenga ndiwonongo uchingokavha mazigap saka it's not even a marital relationship. Okay, alright. Inenge yandembera kumwe. Okay, alright. Ende mwenye anoitika paMawiramombe tambotaura kuti pamwe pacho material things ndoari kudrega munhu kuti apinde marriage, pamwe pacho mama looks. Asi zvinhu zviya zvinogona kusvika pazvinosvika pakuda kwakunofedha. Zvinoita kahufedha. Because mileage ichifambawo mawe birthday achiwana nemakrismas achiwana zvinhu zvinenge zvichinja. Saka uchiona zvinhu izvozvo zvawakakuattracta bwaita Mawiramombe zvikapera nemarriage yachinobva yadewo futi inobva yapera. Saka muchiona kuti vamwe vanhu vanoda munhu because ane mari and maybe pamwe angowana wakabasa kacontract kamubhadhara ipapo after some time contract yode yobva yapera and mari yapasisina and ndo chinhu wazonyasa kuona reality manje wakutoona kuti munhu yanga angochanza wakara maqualifications acho hatorina nekuti atsvaga rimwe basa ndongosangana tombozvibvunza ndonongosangana izvozvo. Saka ndo paya pekuti unozongonzwa kuti vanhu vakarambana siku vanoita nazvokudai vanoti zvakazongoramba ngotraya marriage asasenzeka uya ndakanozonoti atori rombe zvara ende ukabuda basa so ameno zvinongoita musuwa wongoisadza unongoita wakuru neta uchikura ukabata ribhoti zvinoita unge waibata makuzeni ndachora kwageza unokangosiri kunzwira mvura ameno zvazvinongoita. That's good. Yes, thank you. Yes. Pane mamwe masurprises aunogona kuzosangana nawo ari very unpleasant ekuti major ones ekuti you cannot deal. Unogona kuwana pamwe munhu atori nemamwe maillness awanga usina kujairira awanga usingatarisiri awaifunga kuti izvi zvinhu zvaide zvakataurika before tisati tapinda mumarriage. So you find kuti kana even kumuri kunogona kunge kune mamwe masurprises akatonyanyisa ekuti unotovhunduka kuti kana chinamato chaicho kana chinamato kuti ndomuri kana sosi yemari sosi yemari kuwakaregere kundiudza but you never took time to analyze kuti kumuri kubva hama yangu kwakamira sei mapractice ava vanoita ndeapi vanoonana sei kana kupinda mumuri yekuti vanhu vanotovengana chaizvo. It's very unpleasant especially uchibva kuestable family wakusvika wakuona mhuri yaitombowirirana vatombotauri vese havaite sei zvinogona kukanganisawo as well iwewe kuti wakusvika mufamily inongopumana uroyi newewo wakutova chimuroyi nyana everyone hata it's so depressing. Saka zvakakosha kuti tauriranai nyaya dzese rudo gwakatovhura maziso zvokudaro ndo rokutobvunza govona kukasavona ndo panotoita dambudziko but rudo gwakavhura maziso ose kudai sose sisi. Saka it's important kuti kana wasangana nemunhu wako tora nguva naye uchivhunza even uncomfortable conversations zvofanira kutoitwa zvokuuzive kuti pandiri kupinda apa ndepakadai kana usingatozvikwanisi wotodinai wototsveta munhu anotsvetewa pasi kuti izvi ndazvidinai izvi ndazvitadza izvi shamwari vakaona navadii havashaya nebetter luck in your next relationship iwe woenda unotsvaga yako nyika ndeyajehovha nokuzara kwayo navose vageresaka hazvizodi kutiko uzongonzwa kutiko baba vanombopunzika matoonewa natu handiti muri kuona nayo chanongozona outfit yechigure kuseri kweroa kana kuti havaonangoonana masia pane umwe akaita depression chaiko kuti vasingavoni ana kuzviziva kwasviba so it became a source of ningirikeni of pain. Okay. kuti kana kwasviba. Alright. Okay. Yeah. So these are the things that
ndofunga vanhu paipai paunenge vachirelata paipai zvimwe zvinhu unozvionera nekure zvinokuprobha manje kuti ubvunze chi mubvunzo kuti but jira dema iri iri chete iskava utozonoti araona idiki kune vamwe mazimkwete apa wapinda nemoyo kare watone nhumbi ne8 months aunokwara nedepression wakomana saka hazvidi kutiko after 8 months nhumbu yatobata preparation yambeki utozonzi nenyanga dziri kuseru vanotoshopera patorokiwe vanhu vari panza vakatomira saka I think those things need to be known before time and vanhu pakupedzisira wodecide kuti ndoda hangu kudanana nagodobori here handiti muri kuona kana kuti iko no hazvagodobori handizokwanise kurongedza maartifacts awo handiti muri kuona very very important. Yes, nyanyoro yatinogona kutokanganwa inyaya yekuto zvirwere especially masexually transmitted infections. Alright. Ndo pamwe pacho ndotozodiscover maane 3 months kuti munhu wako ane mapirisi ari kudi ari kumwa but iwewe hautozvizivi anongomatsveta patebhuru makuseni mwana ari mwanga ango mapirisi tingori ndandisina kuudza ndakamupenga saka muchanoti izvozvo zvamuri kutaura nyaya yekuti munhu anenge ari pamapiritsi sexually transmitted infections saka munhu ari kuda kumwa mapiritsi iwe hauzvizive wangomhanya matomumba then hapana zvauchaita saka izvozvo uri padanger ende muchaona kuti uyu ari tomwa mapiritsi atori nani bhozi ari kutoziva kuti ndofanira kuti kuti utano hwangu gara urichi wakashingitika but iwe uri kungosvika hauna chauri kuziva and all those things and even nyaya yekumutaura sinyore yekuti I actually had a case yekuti munhu akazodiscover watova mumba kuti munhu anga arorana naye anga ane mental health challenge saka aitombopota achiita some insanity here and there and marriage munozwa is traumatizing kuti zvinhu zvanga usina kumbobvira watarisira then things just happening usina kumbobvira wazvifunga saka all those things sometimes you then feel manipulated and unoita bitterness and frustration it is serious unogara marriage macho chingofila kuti no but I think I was manipulated and unenge une bitterness unogona kutsamwira nevanhu vasinei neve komai vangu sei vasina kuzonditsurawo pamwe baba but vanhu vari sei usina kuzokutsira pamwe vanenge varombokudza but nengo sei vasina kuinsista muri kuona pane nyaya saka unogona kuti ziguma ratsamwira nevanhu wasitombori neini problem yako ingori nyaya kuti ndowakaita nharo exactly so in other words tiri kuti iko pane matambudziko akawanda anogona kuzopindwa kana munhu waita mawiramombe handiti muri kuona ende wakublema vanhu and all that. I remember a certain case that I dealt with manje counseling yekutiko murume vane vana tu handiti muri kuona but murume kunyaso fariro kuti iko ndine mudzimai paimba yemukati mudzimai ari kungoshaya kuti ndikasatotaurawo nyaya yacho kuti iko ngatimbofaraiwoka murume anongonyarara kana ati ngatifarei wofara paya handiti zvichienderana nebonde but kwakuona kuti iko murume uyu ane shamwari yake vanoita matrips kuVic Falls vanobva vese kubasa vanhu votombotandara uyo uzoenda uyo uzodini kwakuzonyaso discover mapictures nechinyi kwakuona kuti murume uyu aitodanana nemumwe murume kuda kuzoiti tiringi ndinyaya iyi pastor saka manje ndoita sei murume uyu kaona idishuwa ari kutaura kuti iko ndo zvitoripo handiti muri kuona kuroora kwaakatoita
hakusi kuroora kwekutiko ari kuda mudzimai, kuroora kwekuda kuita conceal this relationship kuhama neshamwari. Handiti muri kuona kuti after ane mudzimai wani ane mudzimai wake, nyamba kutoiga katsika kaina kwake. Handiti muri kuona. Saka zvakakosha izvo zvekuti uone kuti kumurume uyu kana kuti musikana uyu anombodzvova zvakadaro zvekuti tine tisina kudya, but pane kamwe kakudzvova kanomboita. Handiti muri kuona. But zvinoonekera nekure, then zvinhu wobvudza wobva wanyatsonzwisisa kuti munhu akamira sei. Pamawiramombe munongotorana uchiona utsvuku. Handiti muri kuona. Kana kuti ganda rakanaka, dema rakanaka risina chipomerwa, wotora munhu. Kana kuti kuvakwa kwakanaka, pamawiramombe kungotorana, then zvinhu unoti ndozozviona tamu. And kazhinji sometimes it will not be comfortable with you. Yes. Nachida kuti takanyanyotarisana nevana vechidiki vangaone chirongwa, ngavadevelope stamina nepatience nekumirira kwakakwana. Stamina kurwisana nepeer pressure nepressure dzinobva kwatiri vabereki. Hese usati waroorwa, usati wataridza mukomana wako, shamwari dzako dzese dzapera pano pachechi, wango chikuku mutu ukwana. Learn to teach yourself to be able to withstand all that. Then take your time. Munhu kuroorwa nekuroora hachisi chinhu chekutamba nacho. Pastor Mbiri rambozvitaura. Take your time. Haisi meal. Unozoti ukatenga wapinda pakantini watenga chikafu nyange ukaona chida unorerekera kushisha, you can just throw away. Wotoenda kune imwe restaurant unotenga. Marriage is not like that. When you commit, you commit. Saka vanhu ngavasamhanye nekumhanyiswa kana kusarudza munhu uchishandisa zvinhu zviri wrong, zvinenge beauty, mari, zvinhu zvainazvo and all that. Kune zvinhu maprinciples ari basic anotariswa. Munhu yanotya Mwari here, anocommunicata sei, unotrita vanhu vekumba kwawo sei, une tsika here, unoremekedza vanhu vakuru here. Ndo zvinhu zvinokosha. Beauty nezvimwe zvozowedzerawo pamusoro. Alright, thank you. Lastly, ndatomumawiramombe. Handindizve ndoita sei? What can I do? Ndo zvatove. Of course makambotaura henyu, ndakambodzorwa, but this is the situation yandiri mairi. Ndoita sei? Munhu ari mumawiramombe oita sei? Muchato anoda, Jesus anomuda, oita sei? Kufunga kuti anogona kusiyana mawiramombe aya. Mamwe mawiramombe ndekuti unosangana nemunhu waunotoona kuti imbe nembe chaiyo, kuti dress raangoona rese anongozosiya riri paline chete, riri pamunhu unototevera. Iye kana paine evidence, Mwari, shoko raMwari rinokusunungura, rova pasi, tiza neupenyu hwako, rotina watotsamwa. Kozoita mamwe mawiramombe, pastor, ekuti wazodiscover kuti munhu uyu mutohwe chaiwo, haadonhedzi kana sendi. Zvimwewo chitongoono kuti woita sei urimo. Pane zvimwe zvandofunga kuti okay, pane zvimwe zvandofunga kuti zvinogona kuwaranta kuti usiye munhu. Kozoita zvimwe zvaunofanira kuziva kuti speed yawakaita paipai inouyawo nekapasuru pasaidi. Ungoonawo kuti ungawane support muvanhu yakaita sei, counseling or whatever, but wongoshinga urimo. Kuona kuti ungamanyuvhe woita sei. Ende futi nenyaya ndinayo kune vanhu kadzi nevanhu rume, pane zvinhu zvakawanda zvatinoona muchitofambidzana nemukomana, kuti one haashande, haasi kuenda kubasa, kana kuti haachengetedze basa, kana kuti ane katsika kekucheuka kana achinge aona umwe wakadzi kana kuti wamwe warume. Unonyatsokaziva muchipinda mukati memuchato, wopinda mumuchato nemunhu and you complain of the same things. Zvawakanyatsoona munhu ainazvo. I think it's not fair. Ukaona munhu achitamba mbakumba, ari mutungamiriri wembakumba, iwe haikona kuzoti ndiri kuda zvekunamata munomu, ndichida aiwa, waizviziva kambakumba idzi, waidziziva, takatochata tiine mbakumba idzodzi. Saka ipapapo panoda kujairirwa, panoda kuonekwa ipapapo mukati meupenyu. If there was something that you thought you could accommodate, go on, pray for more ningirikiri power from God and accommodate your men, muchinamatira for better changes mukati meupenyu. But kana paine zvimwe zvekuti munogona kusiya,
zviripo zvakadaro zvekuti iko hazvizogarike nazvo like threat to life kana kuti upombwe kubva pachitsidzo chemuchato, that marriage covenant, if it is violated in that way, dzimweni dzenguva mumwe anogona kuita opt out. Thank you so much. One, then gono mobva mazotivharira. I think kana watopinda muproblem sometimes unofanira kutobuda mudenial wotongo accept kuti you made a mistake. Zvakatokosha because ukaramba uri mudenial then panoita problem. Samchona kuti ukagamuchira kuti no, I made a mistake, then you take the necessary step to address that mistake. Zvinogona kubatsira. You will notice kuti mukaona kuti mune problem muchazama kuita scan yekuti okay, problem yedu iri papi. In other words, makuita sekuti muri kuzvitangidza. Motsvaka kana uri matherapist, munoenda kucounseling, mobatsirwa kana paine pamusiri kuwirirana, because kana matowa mutacho takamboita nge program I think I focus on nyaya dzekuti absent parents, maybe matone vana and all those things. Kana life zvichibvira kuti muchato ugadziriswe usi life threatening, I think it's important to accept that no, there's a problem but let's work on it. Motsvaka rubatsiro, moengage ma-counselors, moengage ma-family, ma-relatives, mobatsirwa, then perhaps you never know, with time compatibility yenyu inogona kuita ichishanduka. And sometimes we've heard some stories dzekutoti munhu anga atombori ng'anga for example, but akasangana Jesu akadi akatotendeuka yezvina kutoparidza vhangeri. Saka it's not all like kuti hope yese yatopera. Mistake yakaitika, let's acknowledge and let's take the necessary steps to seek help. Thank you. Yes, Gono. Yes, and ndinotenda zvikuru ndofunga ndo pane vhesi randakatarisa panapa rikuwirirana nezviri kutaurwa naNyati wangu sekuru. Rinoti panapa ndiProverbs 20 verse 18. Plans are established by counsel, by wise guidance wage war. Kuti zvinhu zvibudirire zvinotoda vanopangawo mazano. Nyange shona ichiti zanopangwa uine rani uine rako, asi zvinodawo pane vamwe vanhu vasiri emotionally invested, vanogona kuti vakakutarisai, vane zvavanoona zvimwe zvaunopotsa iwe kuona pakufambidzana nemunhu wako toti musati matorana. Ndikutaura kune vanenge vasati vatorana. Zvakakosha kuteerera zvinenge zvichitaurwa nevanhu. Pane vamwe vanomuziva iwe usati wamuziva, vanokwanisa kukutaura matani yeah, and so on. Vana mbuya chaivo kana vana tete vaigona kuti ndauyawo neshamwari yangu uita 30 minutes, abva ipapo vanoti uyu ane mukadzi munhu saka kune kumwe kuona kunogona kuitwa nevamwe vasiri iwewe. Bhaibheri rikuti koshesawo zvinhu zvakadaro. And then nguva inokosha. Pane zvimwe zvinhu zvekuti hazvina replacement. Unozwa zvakaita semvura pamusha. Zvinhu zvinotoda kushandisirwa mvura zvinotongoda mvura. Hamugoni kunyange mine mari yekutenga juice kana pachidiwa mvura haina replacement, panongoda mvura. Ndo zvakaita nguva. Pane zvimwe zvinhu zvinotongoda nguva kuti zvionekwe makala azvo. Zviya zvinonzi chine manenji hachifambisi, chinomirira mavara acho kuti aonekwe. Saka zvimwe zvinhu zvinotongogadziriswa nenguva bedzi, hazvigoni kugadziriswa nesocial media kana nei. Saka marelationship edu ngaasave ehasikasi dzakanyanya, karikiriki, takaenda tinozvipiringisha nemuromo nyonde. Muri kupaona waakunhonga mazino kuona speed yako yaya zvazoita. Saka zvimwe zvinhu zvacho ngati nguva tovhura maziso, tovhurawo nenzeve, tichinyatsa kutarisa. Tisaita zvekumandikurumidzei anogona kuzodyara mandinonoka. Ngatisanyanye kukaripira zvinhu zvinozotizvimbira pamberi. Ndotenda kuti Mwari vachitibatsira mune iwayaya tinogona kuwana zvimwe zvinokwanisa kutibatsira. Asi kune vakatopinda pane tariro zvikuru sei kana mese muri kuacknowledge kuti I think pane mamwe masteps atino moedza kuonesana nekugadzirisana. Nekuda kwokuti panogona kuzoitika mamwe mamistake akatowanda, but kana mukashanda pamwe chete muchionesana munogona kuumba chinhu chenyu chakanaka zvikuru kwazvo. Mwari vari mubatsiri wenyu. Thank you so much. I'm reading a certain book rinoargue vanhu vaMwari kuti iko zviya zvekuti iko vanhu
vanonyatsoti kotye zvinonziko vanhu vanototi kotye kuburikidza nekuonana nekutaura nekuita sei and all that handiti muri kuona. Saka munotogona kupinda mukati memuchato musiri kunyatsoti gedye, handiti ndizvere, kana kuti patori nepamwe pekutoti iko kana kuda kutoti gedye yacho iri kutonetsa because muri kure nakure. But zviya zvekuti iko mapinda ende makatoti kotye zvinogona kudaro, but munogona kupinda musina kunyatsoti kotye motoshanda kudzimara mazoti kotye muchato wenyu uchienderera mberi. Saka there is quite a lot of hope mukati meupenyu, especially kana muri vaviri muchinyatsoona kuti izvi zvakutotikanganisa, izvi zviri kutikanganisa, asi takamhanya takati fasta mberi ngatiende, tikamhanya zvikashata, but iye zvinotatese moona mese muine need, munokwanisa kuita work your way towards each other until you are connected. Muchato wenyu ukaenderera mberi. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira, mushoko zvipachirongwa Family Matters. God bless you. Kuti diri nazo